Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachanel yenyu yeCLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu, bhuku rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLewis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netite Vimbai vekwamasiziva. Sekuziva kwenyu, patakasira muchitsauko 16 tinoona varume vaviri vachisvika pamba pavagadzikwa, apo paive pakamira Andrina nemudzimai wavagadzikwa. Kuti muzive zvichaitika kumberi, ndinokuchingamidzai kuchitsauko 17. Ndichaverenga patakasira muchitsauko 16. Ipapo pane motokari yakabva yasvika pagedhi. Andrea akarohwa nehana ndokufunga kutiza. Musha uyu waive nerusvingo rwezvidhina rwaisvika mudenga. Andrea akaona kuti hapana kwaaizotiza nako. Varume vatatu vakabuda motokari ndokunanga paive naAndre nemudzimai wavagadzikwa. Chitsauko 17. Varume vaive vatatu vakasvika paive pakamira Andre nemudzimai wavagadzikwa. Vakasvikokwazisa vaviri ava kwave kuburitsa zvitupa zvavo zvebasa. Varume ava vakanga vari mapurisa emuchikwata cheCID. Andre aiziva kuti matsotsi aigona kupfeka matehwe ehwai, nokudaro akanyumwa. Tingaonewo here mudzimai wemurume anonzi John Gadzikwa? Mumwe murume wevai akadaro. Andre akatarisa mudzimai wavagadzikwa ndokutarisa vai vaizviita mapurisa. Ndine mudzimai wavo, kwakanaka here? Pane motokari yataona ine chitunha kusango uko, saka tinokumbira kuti ndiende nemi kuchipatara munoona kuti chitunha chemurume wenyu here. Tawana business card rakanyorwa kunzi John Gadzikwa riine adresi yepano mumotokari iyoyo. Mudzimai wavagadzikwa akaridza mhiri. Andre ndokudzungudza musoro. Akange ati ave pedyo nekubata mhondi. Pakadai pakanga poda kushandiswa ruzivo rwaLepatov. Yaonekwa kupi mota iyoyo? Akabvunza Andre. Kumucheto weBorderville. Chinhambwe chishoma kubva patawana motokari iyoyo, tawana paine imwe motokari inoratidza kuti yapfurwa nemabara. Mumwe wevapurisa akadavira. Andre akaziva kuti motokari yairehwa yaive yake, achibva ati kune mudzimai wavagadzikwa. Ndinokumbirawo kupinda mumba menyu, pane zvandinoda kutarisa. Mapurisa akangoti pada. Andre yaive hama yepamusha apa, nokudaro havana zvavakabvunza. Unodei mumba mangu? Mudzimai wavagadzikwa akabvunza. Iwe uri anigara zviya? Mumwe mupurisa akabvunza. Andre akabva aburisa chitupa chake chebasa. Mapurisa aya achibva azvidukupisa. Andre akaona kuti paisava neimwe nzira yekuti awane zvaaida. Motokari yapfurwa amushuwa ndeyangu. Pane zvandanjiferefeta zvinosanganisira murume wamuri kuti aurawa. Ndingada kuti mundimirire ndimbotsvaga something mumba umu. Ndinoda kuenda nemi ndinoona murume wamati mawana. Akadaro Andre. Mapurisa ndokubvumira. Andre chainyanyoda rwaive runhare rwavagadzikwa. Akaziva kuti murume uyu ndiye akanga anyevera mhondi nezveuvapi hwake mamutare. Munhare mavagadzikwa maifanira kunge muine nhamba yevaive vachairana navo. Andre akapinda mumba mavagadzikwa ndokutanga kutsvaga pese achitora mapepa nezvimwe. Apedza akapinda mumotokari yemapurisa ndokunanga nawo kuchipatara vaine mudzimai wavagadzikwa. Ngatitangei taenda pamawana motokari yavo, akadaro Andre. No problem wakuru, mutyairi akadaro. Hazvina kuvatorera nguva kusvika paive pawanikwa motokari yavagadzikwa, iyo yaive isipo. Andre akaburuka ndokuringa-ringa pasi. Motokari yairatidza kuti yaive kunze kwemugwagwa. Akatsvaka matsimba eshangu ndokumashaya. Akadzokera mumotokari yemapurisa ndokuudza mutyairi kuti anange kwaive nemotokari yake. Yatoenda iyo, akadaro mutyairi. Hazvina mhaka, handei ikoko, Andre akadaro. Vakapoterera nemusha weBorderville
ndokusvika pakanga pambove nemotokari yaandre iya yaDaphne. Andre akaburuka zvekare ndokuringa-ringa pasi pasina chaakawana. Akadzokera motokari yemapurisa vachibva wananga kukamba yemapurisa huru yemamutare. Andre akasvikopenengura motokari yavagadzikwa asi haana kuwana nhare yavo kana chimwe chinhu chaizobatsira. Akaridza tsamwa achibva aenda muchaji ofisi sezvo mapurisa aivamuudza kuti aizoda kuti Andre arondedzere zvaive zvaitika. Andre akavaudza nyaya yatsuro nagudo zvake sezvo aitya kufumura nyaya yake obva achenjedza mhondi. Mugove ra11 mwedzi waGumiguru muna 2014 ndiro zuva rakanga rasara rega raizivikanwa naAndre kuti raizomusvitsa pamhondi. Iri ndiro zuva raive rapinda mhondi nezvombo pabhodha remachipanda. So muchadii vakuru, motokari yenyu zvayaparara? Akabvunza mumwe mupurisa. Atove mahwani. Zvino kuramba ndichangoshandisa matekisi ndingapere mari. Akapindura Andre. Itai kuti vakuru venyu vataure nevakuru vepano. Amushuwa munogona kusoterwa kamotokari kekushandisa. Chokwadi here? Hongu, itai sekudaro muoni. Andre akaziva kuti director veZSS vaizoziva nezveuwapo hwake mamutare sezvo zita rake raive rasangana nenyaya yekufa kwavagadzikwa. Uyu murume aiva nechinzvimbo chikuru nokudaro nhau yerufu rwake yaizotekeshera. Andre akatora nhare yake ndokuchaira director. Director havana kushamisika Andre achivaudza kwaaive. Vakanga votoziva nechekare. Unoona nyaya yako yefungira mumwoyo zvainozokonzeresa? Vakabvunza Andre. Ko ndaita sei? Dai waive nevaikubatsira ungadai makabata mhondi nezuro. Fungira mumwoyo yako iyo yaita kuti mhondi dzipunyuke. Ndakaona zvaizonditorera nguva kuti ndiite kuti mundipe vanhu vekushanda navo, ndosaka ndakazviendera hangu ndega. Dambudziko rako nderekuti hauna munhu waunovimba naye, ndizvo usina kana musikana zvake. Izvozvo zvapinda papi? Ndinaye futi. Tibvirapo, mira ipapo, ndiri kutumira vanhu vaviri nemotokari kuzokubatsira. Unenge watombowana information iri nani pane yakawanikwa naNenzi. May her dear soul rest in peace. Vakadaro director vachibva parunhare. Andre akakumbira pekugeza ndokupapiwa. Apedza kuzvishamba akaendeswa kukantini ndokupiwa chikafu. Aguta akakumbira pekuti amborara akamirira vaviri vakanga vanzi nadirector vaizouya kuzomubatsira. Tulani Dlodlo kana kuti Lebohang Dihale akapinda muHarare masikati. Murume uyu aivaudzwa kuti asaudze kana ani zvake kuti aishandira Hawks. VeHawks vakanga votya kupedzerwa vanhu vavo. Chekutanga, murume uyu aida kuona zvitunha zvemapurisa maviri aive afira pahotera yeMikuzi. Kuti aite izvi, aifanira kusangana nemupimelelo. Sezvo aive apiwa kero yemusikana uyu, akabva angonangako. Akawana tekisi pachiteshi chemabhazi chemuna 4th Street mudhorobha ndokutambidza motyairi kapepa kaive nekero yepaigara nomupumelelo. Ka1 Blas hande ikoko, akadaro mutyairi wetekisi. Lebohang hapana zvaakanzwa hake, nokudaro akaramba anyerere. Lebohang akaziva kuti aizowana nomupumelelo aripo sezvo waive musi wesvondo 1 March 2015. Mapurisa emuchivande erudzi rwemusikana uyu airayirwa kuti haaifanira kufamba kana kusangana nevanhu vazhinji. Hazvaishamisa kana nomupumelelo aisava nemukomana. Yakafamba zvayo tekisi isina motokari dzakawanda dzaivhiringidza sezvo wakanga uri musi wesvondo, vanhu vashoma vaifamba panguva dzemasikati. Tekisi yakapfuura paAvondale neGroombridge ndokutora mugwagwa werudyi unopfuura nepaVeterinary. Yakapfuura paWomen's University pamwe chete neMount Pleasant High School ndokutora mugwagwa wekurudyi unonanga paUniversity of Zimbabwe. Tekisi yakapinda mumugwagwa wekuruboshwe waive wakanyorwa kunzi The Chase. Mutyairi wetekisi airatidza kuti nzira iyi aiiziva kwazvo. Nenguva isipi vakanga vasvika pamba paigara nomupumelelo. Raive rinozimba rine miti inoyevedza yakatevedza rusvingo.
Uswa hwakasvibira hwaive hwakawaridzwa sekapeti pamuchato weshangwiti. Maruva epo waiti paheroes acre pachangoradzikwa gamba. Paive neduhwino raive rakanamirwa matiles anoyevedza. Mvura yemo yaiita seyaiva neruvara rwedenga. Lebohang akaedza kuenzanisa musha uyu nemisha yekusenton kugoli ndokuona kuti hapana waikwikwidza. Akasvika pagedhi kuti abai intercom. Pakarepo mumwe murume wechidiki aiva akasimira hovhorosi yeruvara rwemuto wenyemba akabva asvika. Ndingakubatsirei nei vakuru? Akabvunza murume uyo akapfinyira hovhorosi mumajombo. Lebohang akaziva hake kuti murume uyu aishanda mubindu. Uxolo angizwanga, akapindura Lebohang nerurimi rweZulu. Wo, muri mundevere? Aizve ndakungoramba ndichibwereketa, akadaro murume uya achiseka. Lebohang akaona kuti akamirira kuti murume uya apindure zvinonzwika hapana kwaaizosvika, achibva ati, is Nompumelelo home? Pane rungano runoudzwa veJoni kuti kuZimbabwe munhu wese kunyangwe ndumurwa anogona kutaura chirungu. Inhema idzi. Oh, Sister Nompumelelo. No, she is not around. Akachivhuna zvake chirungu murume uya achiseka zvake. Lebohang akamira akati tuzu ndokuzoti, do you have any idea where she might be? No, not at all. Maybe school or whatever. Pakange potodiwa orthopedic surgeon kuti agadzire mabondo echirungu apa. Aona kuti haaizowana rubatsiro, Lebohang akabva afamba achipinda muchivanze. Uya murume haana kumumisa. Pane mudzimai wechirungu aive amire paduhwino. Akamonera tauro, aiona zvaiitika. Akafamba achinosangana naLebohang. How are you, madam? Akakwazisa Lebohang. I'm fine. How may I be of any assistance to you? I'm looking for Nompumelelo Dlamini. Oh, I'm sorry, she isn't home. I last saw her yesterday. Did you try her number? No, I didn't. Do you have any idea where she might be? No, I don't. Lebohang akapererwa achibva aoneka. Akaudza mudzimai uya kuti aizodzoka. Akaziva kuti pane chaive chaitika. Chaisava chinhu chakajairika kuti munhu akaita saNompumelelo asarari vamba. Ko sei izvi zvaive zvaitika panguva yakadai? Nompumelelo achangopedza kutumira shoko rakakosha iro raizofuratidza Zimbabwe neSouth Africa. Kuti aende kuembassy yeSouth Africa, akaona zvaizofumura uvepo hwake. Paembassy apa napowo paive pasina kumira zvakanaka, sezvo ambassador Shezi vakanga vave nezuva nechidimbu vaurawa. Mutumbi wavo waizoendeswa kuSouth Africa musi uhu. Lebohang akatora nhare yake iyo akanga aisa sim card remuZimbabwe ndokurovera nhamba yaNompumelelo. Nhamba haina kupinda. Hana yaLebohang yakarova. Paya pakaputika bhomba paparinyatwa, motokari nemutumbi waNompumelelo zvakaparadzwa, zvekuti mapurisa akatadza kuziva kuti mufi aive ani. VeFOD kureva kuti Forensic Department vakatora zvavakatora, vachiti pada vaizowana kuziva kuti mufi kana kuti vafi vakanga vari vanani. Lebohang chipatara chikuru chemuHarare aichiziva, nokudaro akatsvaka tikisi ndokunanga paparinyatwa. Aiziva kuti ndiko kwaaizowana mitumbi yemapurisa eHawks. Mapurisa eZimbabwe aiva audza veJoni kuti vaizovapa mutumbi iyi kana apedza kuita tsvakiridzo. VeJoni vakaziva kuti zvaigona kutora kana svondo rose. Pavakati mirai tikubetserei, veZimbabwe vakaramba, vachiti izvi zvinozokanganisa. Ichi ndochikonzero kwakatumirwa Lebohang Dihale. Andre aiva atononokerwa pakasvika varume vaviri vakanga vatumirwa nadirekta nemotokari. Akafara kwazvo Andre achiona motokari. Vanhu
aisava nebasa nawo. Akabvuta makii ndokupinda mumotokari. Ndini mutyairi, akadaro mumwe wevarume vakanga vauya. Mutare guta rakaisvonaka, madii henyu kumbofamba-famba, akadaro Andre. Matii? Ndati chimborohwai nemhepo, handisi kuzoenda nemi. Dhirekta vakati tizokubatsirai. Kuuya nemotokari kwamaita rubatsiro rwakatokwana. Nemashoko iwaya, Andre akabva amutsa motokari ndiye Sarai. Aya mapurisa maviri akasara akabata zvirebvu. Andre akairova motokari akananga kumachipanda, zvekuti aizogona kuita mahwekwe nemhondi haana kumbozvisa mupfungwa. Akasvika pabhodha ndokunanga kumahofisi. Shoko rerufu rwavagadzika rwaive rwatokushwa. Vashandi vepabhodha vakanga vakapfeka zviso zvizere kusuwa. Akananga kuhofisi yaiva yakanzi Human Resource Manager achibva asvikogugudza. Akanzi apinde ndokupinda. Vapedza kukwazisana, Andre akati, ndanga chikumbiro kuziva vakanga vari pabasa musi wa11 October 2004. Ndanga ndichikumbiro kuziva vakanga vari pabasa musi wa11 October 2014. Kwakanaka here? Vakabvunza maneja. Hongu, kwakanaka. Hameno marekodzi emauto aive pajuti nawo munawo here? Ese tinovachengeta kuitira kuti zvive nyore kushanda. Saka manga muchidai mauto pamwe chete nevashandi vecustoms? Hongu. Okay, wait a minute. Maneja vakatanga kubaya-baya kompyuta yavo, Andre achiringa-ringa madziro. Pakarepo chinguva chakareba maneja vakabva. Pakapera chinguva chakareba maneja vachibva vabuda muhofisi vasina chavataura. Andre akashaya kuti izvi zvairevei. Vakadzoka maneja vakabata bepa jena. Ndanga ndaenda kuprinta iri pareception apo. Ndaprinta mazita evese vakashanda pazuva iri pamwe chete nenguva dzavakashanda. Maneja vakatambidza Andre mapepa aive nemazita. Andre akaverenga zvaivepo achibva ati, vanhu ava varipo vese nhasi here? Maneja akambonyarara ndokuzoti, ndisingazive mauto, asi vashandi vecustoms vari pabepa ava vose vakasiya basa last year. Matii? Ndati vakarizaina. Andre akabva ati zii. Izvi zvaiva pachena. Chaive chasara kuenda kudzimba dzevanhu ava ononzwa kuti chii chaizvo chavaiziva. Chikonzero chakaita kuti vasiye mabasa munochiziva here? Akabvunza Andre. Kwete, ini handina nguva ndasvika pano. Aive Human Resource Manager akashayika muna December gore rapera. Ko vakadyiwa nei? Zvinhu zvacho zvakaoma. Vakaonekwa vakafa mumba mavo kunyazura. Andre akaziva kuti paive nenyaya apa. Uku ndiko kupera kwechitsauko 7.